Choga zvari kufambira makasva seniseni kuno. Muri kunaka here manje? Murutsva munonakidza kufamba baba. Murutsva munonaka? Munofambika ende munofambika zvakanaka nekuti unenge uchisangana netuturo uchisangana murutsva munofambika. But rasta munoputa. Ndimi mapfungaidza kwese kwandiri kuona wakazara utsuku. Ndinobhema zvokubhema chaizvo. Saka munoita dzokupisa motanga kufema mweya wacho kana munoita sei? Dzimwe dzacho tobhemera mumba toita dzokupisira mumba. Mupisira mumba. Tichibuda nemahwindo ma-air vents. Zvese. Especially zvamuri kuona zvese izvi. Ndakatanga kuchiputitsa nezuro manheru. Nezuro manheru? Nezuro manheru. Ndipo ndakatanga kuchirova saidi. Alright. Imwe yacho imba chatozongomuka tichingovhura madhoo nemahwindo. Vachangobuda kahwa nekuti bum. Saka haiwa asitobhema. True zvona. Asi izvezvi takatanga chiprojekti chedu chimwe tikurima futi magamu. Andiona mine miti chichiese tichiturima musasa. Murima musasa? Turima musasa mizhanje musango. Neminondo. Mihacha hatine chiprojekti chedu chiright chatutomhanya izvezvi. Handitika? Izvezvi tikutomhanyira kubasa. Saka pakanaka. Matononotsa ndikutonanga kubasa izvezvi. Alright.